Tinokuchingamidza muchirongwa chenyu Dark Secrets and Confessions. Muzuvara nhasi tadzoka zvakare nezuro hatina kukwanisa kuposta nekuti vanhu vanga vasina kutumirawo. Zvino ndikati ndouya kuzokunyeberai here. Ndakadoshawo kuti ndoitawo sei pambacho nozongonyarara. Asi ndenge ndisingadi kukudisappointai. Tisati tapinda munyaya dzedu tinoda kungoti kumhuri dzakashayikirwa pavanhu 17 vakashaya. Ingadai Mwari vakunyaradzai in a special way. Mwari ndiye woga munyaradzi. Mwoyo yedu iri kudzimbikana semhuri yeZimbabwe. Chokwadi ingadai Mwari vakunyaradzai in a special way. Nyaya yedu yekutanga hanzi ndakaromba negonzo tete makasimba here. Ndinoreurura kuromba. Vanhu vanofunga kuti Mozambique kuri hot in terms of ng'anga dzinorombesa vasati vambosvika kuTanzania. Tete kutaura chokwadi ndakagara ndichida soft life, hakuna kana reward yekunzi ende akazotambura akashingirira. Chero vakadzi vanotiza varume vana musvu huku isina makushe. Ndinovanzwisisa ini tete, ini chaiye ndiri munhurume asi zvekutambura kwete. It's not for me. Kwanzi tagara tichangofa. Ndizvo hatirambi. Asi tisati tafa, we will live first. Saka zvekuti tichangofa is not a justification for poverty. Vanhu vane mifungo yakadaro ngavamiswe chaiko. So ini tete ndaivaoneka business kangu kekuhodha mapatsi emotikari tichitengesa. Asi kana tazogara tete mazimbo tine problem chaiko. Munhu akangotanga ka business kake, vanhu vose vakangona zviri kufaya vanotanga kuita kuwandira. Ikoko kunge kombi iri kuloda. Pasina nguva ngani wotoona every Tom Dick and Harry vakutoitawo creativity takaisepiko. Mazuva ekutanga zvaifaya nekuti taiva vashoma vaita business iri. Asi pazvakatanga kuwandirwa zvakabva zvadhakwa. Waiti kana zvakasunga chaizvo tete waigona kupedza zuva rose wakagara pasina kana cell. Imagine tete kugeza, kupinda motikari, kudriver kuenda kubasa. Unoswera wakagara mubuilding yaunobhadhara rent. Paunobhadhara vashandi kuti muswere makagara. Apa unenge uine maneighbors amunoita group buying, selling the same product at exactly the same price. Asi iwe unenge uchiita senge uri kutengesa mafuta enyoka asingatengeseki nekuti hana zvaanoshanda. Tete ndakazonzwawo madriver taibatisa zvino vachitaura zvekuti kuTanzania kune zvizimbe zveng'anga. Ine hangu tete ndakaona zvakakodzera kuti ndiendewo kung'anga idzi nekuti nenhamo taiva tisina ukama. In fact, ndingangoti I was allergic to poverty kubva ndichikura. Kuti kwaiti ukabikwa munyevhe namai ndaitotora mazai huku iri kukandira. Kuti munyovhi uri health nekuvawa kwayo kuya ndezvekushaya. Ndainge ndakazviudza kuti kana ndikazokura I was going to graduate from poverty and make a name for myself. Mukatarisa tete, munhu ane mari anopiwa respect and commands authority. Manje kana uri puna unocheukwa nani. Saka ndakanzwa conversation kuma drinking spots kwatinoenda kunotandara sevarume. Nzeve dzangu dzanga dzakati kwanga kuteerera varume ava vachitaura. Mukutaura kwazvo zvaita sekuti sekuru ava vaita mashura nezviratidzo. That was it. Ndaifanirwa kuendako by fire by force. Tete zvinonzi dzimwe nzendo taurai madzoka. Hapana wandakaudza nezverwendo uru. Ndakangoita fungira mumwoyo rwendo rwembwa. Chikonzero ndisina wandakaudza vanhu vanomhanyira kukudiscourage. Manje ndaisazozviteerera izvozvo. Kana watodya imbwa wotodya iri huno. Kana wotanga rwendo wotokwinya burugwa. Tete directions ndaive ndanzwa bits and pieces. Asi kandeupi munhu wamakamboona nemuromo akarasika. Chinouya chaizoona ini kusiri kufa ndekupi. Chero dai kuchinzi ndaizorega kuTanzania kwacho ndaingozonyura futi. Business racho rakagara rainge roda kunyura. Saka zvaiva nani kutsvaka midzi. Ndainge ndisingazvioni ndichidzokera paruzevha mukicheni yamai vangu yainge ine chin'ai Tande neroad ndakananga paTanzania apo. Zvekuti kune dzimwe nzvimbo dzinotaurwa Swahili raitova drama risiri necessary futi. Ndakanosvika paye ndobva ndadii paya ndokwana sekuru havatauri English. Iniwo handitauri Swahili. What to do now? Ndakaona kuti pano handingafambiri dongi rakaura. Ndokutora bhuku nepeni ndokudhrowa mari. Ndakaona sekuru wogotsirira. Ndakazwa kuti mari universal language hapana asingainzwisisi. Ndakaona sekuru votsvaka munhava mavo kwava kubudisa mushonga wekuti unogeza. Ndichidzoka kunogeza ndakawana pakapfidigwigwa hari 3. Hari idzi waisaona kuti munei mukati. In fact ndikati hari ndinenge ndatotaura zvakanaka aiva mazigate tete ekuti ukagara uonekwi kuti wapinda. Saka ndakasarudza hangu gate raiva pakati ndokubva sekuru vangonditarisa vakasekerera.
tete chakaipira haridzi ndechekuti touch is a move. Ukasarudza hakuna reverse tail, hazvichinjiki. Hakuna kuti handichadi. Pakaburutswa hari iya ndakaona mune gonzo rairatidza kuti rinodya richiguta. Gonzo iri raive rakashongedzwa nezvuma chikaindi chose. Asi sekuru vainge vawanepiko gonzo? Uye how did he tame it? Ndichiri kuyeverwa kuti heya kune makonzo akakura kudai kuita kunge kiti. Gonzo riya rakauya pandiri nechekuseri kweshafu uku rikangoti nga. Ouch, tumazino twacho zvachaitorwadza naimi. Gonzo rakarova maclarks richimhanya richidzokera kuna sekuru. Handina kuzomboriona futi. Tete sekuru vakabva vandipa kasaini kekuti vainge vapedza. Aizvi ndiko kurumba kwacho. Chandaisakwanisa kubvunza ndechekuti gonzo ndiro rainge raromba neni o ndainge ndaromba negonzo. Ndaizvisimbisa kuti at least gonzo harisi slay queen, harimwi ropa zvaro. So at least rinenge risiri high maintenance, zvaiva nani. Ndakazviudza kuti ava sekuru. Ndakazviudza kuti sekuru ava ndivo vekudhila navozve, kwete zvanatula bechuludo. Pandakarumwa paye tete paingova ichi, asi panga pasina chinoratidza kuti pane chaitika. Pacha ndadzoka kuZimbabwe. Tete munoziva shopu iya yainge yati zii senge papfuura satana. Pakatanga kuita action, munongonzwa imi kuita busy kuti tainge toswera takamira zvekuti ndakatohwaya vamwe vashandi ndikafura mamwe mashops emaspare. Mazita ndiwo andaisiyanisa. Chokwadi tete sekuru and gonzo vainge vandigonera from the dust streets of ghetto kwataifumira kuchibhorani to the opulent lifestyle yekumadeldel. Ndinotoverengawo panonzi varume simukai. Kana ndafunga kudya mari ndinonanga kuSantin, pekuti kutenga mvura yekumwa kunobhadharira mwana fees ari kwamupini wasvotoka. I can have breakfast in South Africa, lunch in Botswana, and have dinner in Zimbabwe. Munoziva tete, money gives you endless possibilities, shem. And kana une mari unodya nemuriwo waunoda. Girls will be throwing themselves left, right and center. Nevarumeo vava mabega. Unonzwa shinzi boss, dai mambo nditengera one. Oh, ndakatomboenda kuDubai kwandakanorara underwater hotel. Panenge uchiona kuti iyo shaki iyo iroga kanje. Vangani pano vangati ndakambozviitawo zvitete. I have lived life, man. Ndine zimba rangu, asi zvekuroora zviri kure. Uye pamagirlfriends angu ese andakasangana nawo hakuna kana kambouya achindinenera nhumbu. Ndakatowana prize kuva enterprising under 40. Hey, enterprising my foot. Ndina reti the gonzo anondiunzira mari. Asika tete, regai ndikutipirei, money and fame comes at a price. Nothing is for free. With all the money that I have, handina family, handina wekunzi kana ndikafa ndichasira upfumi nemakai nditi ndikafa. Kana manga mchifollowa nyaya ndataura kuti gonzo rasekuru rakandiruma kuseri kwetsafu uku maskati ndinofamba with fancy suit, as no one has ever seen me naked. Inyaya yekuti tete ndine zironda kuseri kwetsafu uku. Behind all the glitz and glamour tete reti the gonzo ari kudya nyama yangu, so flesh yangu iri kujika mbichana. Hongu, you heard me correctly. Gonzo rokundiruma kuTanzania rakanditevera, ndiri kugara naro, ndiri kudyiwa nyama yangu, ndiri kupera ndichifamba tete. Handizivi kuti ramangwana rangu richazovei. Tete zvinoita reti the gonzo ndezvekuti kana uri muvakidzani rikangwerekana rakusvikira mushopu mako, ziva kuti zvadhakwa. Rikangodya toti sofa kana hembe chaiyo haupamuki, business rako rinobva radona. In fact unenge uchindishandira indirectly kusvika wangozodona kuti do. Tete nedare rese hamusati mamboona here kuti kune mamwe makonzo tete kuti chero ukariteya harifi, uzame kurisira mushonga pachizi haridyi, utoisa tunzungu rinonyumwa rotoziva kuti pisa nana pisa. Chero kurisira chibhuku chanetsa mazuva anochiya haritsiki. Makonza aya arimo mudzimba dzenyu, upfu nemafuta hafu arimo muzvikoro, ari mumashopu enyu, ari kukubira epfuma achiuya nayo kwatiri isu marate owner. Veneve makonzo tete, how do I pay rate wangu anodya my own flesh kusvika ndapera ndichifamba. Ndasarirwa ne2 years dzekurarama nokuti padyiwa negonzo hapachameri nyama, uye zvechironda chacho hachirapiki. Saka ndichangopera kadiki. Do I have regrets? No, I chose the path for myself
tose tichazongofa inzira yedu tose, asi ini ndichafa ndambodya nyika rutivi, ndambofara, asi ndinongoti dai ndakapiwa mukana wekuita mwana ndaizowana kusiyira pfuma. Chokwadi kudyiwa uchifamba kuti pfuma yako igozotorwa nestate. Ameno hazvidi kufungisisa. Yours, out and signing, Gonzo Ona. Story yacho yangoita matwist and turns. This was my first time reading the story. Pavatanga zvivatudza kuti vari kudla santini, vari kumwa mvura inobhadhara school fees kuGoko high school. Ndikati zvakarongeka, but manje magumo acho it's really sad. Ndanzwa moyo wangu uchibatikana. Guys, do you know one thing about muchurangara pane makonzo akambva kuTanzania ainzi maTanzania. KuTanzania kune makonzo acho anenge akakura kuti unge kiti kudai. Ime zvakaoma. Regai tipinde munyaya yedu inotevera. Tete makasimba here, mugore 2016 takareceiva shoko rerufu rekuti baba vedu nyakubereka vainge vatisiya. Baba vainge vagonei, vaitova vatano. Tainge tavaona makuseni acho zvikanzi baba vakaita accident, vakafira pa spot. Medical report inoti vakakuvara zvakaipisisa. Chirikuti chero musi wekuvigwa kwavo hakuna kumboitwa body viewing, vainzi face yavo is unrecognizable. Tete, baba vangu hatingati munhu ainge akura zvekutadza kuziva zvavaiita kwete. Ndaingoti brain dzavo dzaiva sharp, ndingangoti brain dzavo dzaiva sharp for someone his age. Saka pavakatanga kuti pane vanhu vari kuvatevera kana vachinge vabuda pamba, takangofunga kuti zvimwe ndiwo matangiro edementia. Isu tainge tisingambovaoni vanhu vacho, so takafunga kuti age was catching up with them. Tete, just like that, baba vangu vakavigwa. Time iyoyo was a very painful time for us. Imagine munhu wamboona makuseni manheru uchinzwa kuti munhu aita accident. Takaenda passport pavainzi vafira, painge pasina kana any sign kuti paita kana accident, kuita senge painge pakakliniwa. Zvisinei takazvigamuchira yedu, baba vakafushirwa, upenyu ukaendera mberi. Dambudziko riripo now nderekuti mai vakati vakaona baba vachifamba. Tete ndakatadza kuzvigashira, ndikafunga kuti mai vangu vainge vanyanya kufunga umwe wavo, saka ndizvo zvaita kuti vadaro. Ndakanzwa futi mukoma wangu achiti aingaona baba, paakada kusvika pavari vakabva vatiza. Vanhu ava vanenge vaiona chipoko here. I was certain kuti baba vainge vavigwa. Kwaitova nedeath certificate ravo kumarecords ekucancel kumakuva, zita ravo riri mumabhuku negrave number yacho. Zvakazoitika kwandiri, ndakaona baba vaya vataiti takaviga. Ndakatoti ndiri kumashop Tete, ndikanzwa kuti pano pane munhu akanditarisa. Ndichisumudza meso, ndakatarisa baba vangu vatainge takaviga makore akapfuura. Chaive chizve choitika. Baba vainge vomuka chipoko masikati machena. Ndainge ndovaona nemeso angu maviri, ende kwete tainge tisiri kuhallucinata. Ndakaenda kumba ndikanoudza vanhu zvandainge ndasangana nazvo, vakati ndizvo zvavainge vasangana nazvo. Asi pavandoda kutaura nababa vanobva vatiza. This was very strange. Something was off. Kana baba vedu vari vapenyu, hinde vasiri kuzviratidza pajekerere. Is he hiding from someone or someone? Kana vachitiza, zvorevere kuti kufa kwavo was staged, and for what reasons? Was he in trouble? And vaizoda here rubetsero rwedu, and to what extent? Tete takatsvaka closure, tikakumbira hama dzababa kuti tiite exhume body yababa. Reason ndeyekuti taida kumeka sure kuti brain dzedu hadzisi kutamba matrix nesu. Hama dzakada kumboramba vachiti hakuna dzinza ravo akambovigwa akafukunyura, zvaiera patsika dzedu. Mukoma wangu akazotsanangura kuti pane zviri kuitika mupenyu hwedu zvatisinganzwisisi. Vakazobvuma havo, basa rikafambiswa mberi. Takaaplya kuma relevant authorities. Tete baba vakaitwa exhume, kukatorwa mazino avo nevhudzi ravo rikaitwa DNA test kuSouth Africa. Zvikanzi munhu watainge taviga ainge asiri hama yedu. Takakatyamadza nazvo, saka zvira kuti baba vedu vainge vari vapenyu here. But what was he hiding from us? But why? Tose titori murima. Tete ndiri kurwadziwa, ndoshaya kuti baba vedu varipi. Saka family yemunhu watakaviga haisi kutsvakwa munhu wavo here. I wish family yemunhu watakaviga iwane closure. Uda zvimwe vari kutotsvakawo hama yavo kwemakore vachishaiwa. Ndo nyaya iripo iyi. Vari kuti baba vavo vanonzi vakashaya, asi baba vavo vanovaona kumashopu pakaitwa DNA, munhu wakaviga hasiriye. Saka what exactly is happening? This is just strange. Handizivi kuti baba vavo vakafa here kana baba vapenyu. Munhu wavanoona mumashopu ndi baba vavo here kana kuti chipoko here kana kuti baba vavo vakatofawo
chinjigwa. Ameno. Asi ndiyo nyaya iripo, inongori nyaya inosara is strange, isina maanswer. Regai tipinde munyaya inotevera, kutora ngozi kuisa mumusha. Alright, get it. Makasimba here tete, ndaona confession yeuyo murume akaroora muSouth African. Hama yangu hausi wega, takatowanda tiri mudambudziko iri tete. Vakuru pavakati roorana ive matongo vainge vaona zvechokwadi. Ndava kuvisisa kuti zvairevei. Ukaroora wekumusha muneka kunzwisisana kamunako. Ini tete ndaiva mudzidzisi ari mukategori rinonzi STEM kumusha. Vamwe vangashaya, vamwe vangada kubvunza kuti chinombonzi STEM chii. Zvakamirira science, technology, engineering and mathematics. Vanhu vari mumakategori aya kazhinji havashayi mabasa anywhere in the world. Ndakaona kuti zvikunzi senior teacher ndisina chandinacho, ndaizoritaya ndikasiyira vana nhamo. Saka I wanted to make hay while the sun shine. Takakandawo mapepa mamwe ma-interview tichitawo pamhepo kwava kuwana basa. Starter salary yacho yaiva nani zvekuti ndakaona kuti kumusha ndaitamba nenguva. Ndakaonekana nemhuri yangu zvakanaka. Ndaiva nomudzimai nemwanasikana wangu anonzi Fadzai, aiva ari ECD. Ndakasiya ndapromisa mhuri yangu upenyu hwakanaka. Ndaisakwanisa kuenda nawo initially, ndaida kutanga ndanoona situation paground nekuzowana kuisa mwana pachikoro chakanaka. Ndakasvika hangu kuSouth Africa ndikatanga basa zvakanaka. Working environment yainge yakatosiyana zvamuchose nekumusha, kune ma-resources. Nguva yakafamba, asi hei miedzo yandaisangana nayo yainge yakaoma. Vakadzi vekuSouth Africa vakaurungana, vakaramirwa structure chaiyo, kokutsvuka, koiwo mafesi. Vanhu vakaramirwa runaka, zvese nestructure coming from Sutherland. Zvose izvi zvaiva zvitsva kwandiri. Ndibatei zvakanaka tete, handisi kuti kumusha hakuna vakadzi vakanaka. Variko, asi level iri ndainge ndisati ndasangana naro rekuti munhu anoita yellow sepurple muviri wese. Ndakakanda shoko kune umwe muXhosa wandichati Zenandi. Ndaifunga achandiramba. To my surprise akabvuma pasina nguva. Ainge apfeka masuitcase tava kugara sahabi and wife. Zvekuti kuna maifadzi yaidovawo imwe nyaya. Ndakagarisana naZii wangu tete, handizivi kuti ndainge ndabikirwa mushonga here, asi ndainge ndanyora ini zvekusvika pakutuma tsamba kumadzisekuru ake. Ndainge ndava nebarika, mukadzi wangu wekuZimbabwe, maifadzi naZii, mayellow lady. Akanga akamenyewa zvokuti pese paisvika aita the center of attraction. Ndaizvinzwa kuti ndirimemba chaiyo, wotiwo zvekubhigwa ndinozvida chaizvo. Pasina nguva Zenandi ainge azvitakura. Mhuri yainge yakurazve. Ndakazofondera maifadzi kuti kana achida kuroorwa ngaaroore zvake, indainge ndazoita zvelife yangu. Asi tete handina kuziva kuti ndakapemberera ngozi, ndichiti mudzimu. Ndakatorana nengozi chaiyo. Munoziva kuti pandiri pano ndini nani wevana. Zii anongobuda Friday wodzoka Monday. Ukada kumubvunza hanzi unoda kundipfuwisa mufaro wangu, kana kuti unoda kundichembedza nguva isati yakwana, hanzi ndinoda freedom yangu. Handirambi kuti munhu afareyo afurwe nemhepo, kwete. Asi ndiri kungoti Zii ngaabhevhe semukadzi wemumba, kwete kuda kuitwa makwikwi nevasati vapinda mumba. Obvious pane zvinotarisirwa pamasingle women nemamarried women. Apa out yacho anenge akapfeka chimwe chisiketi chinenge chikabudura, a whole married woman. Asi kudya mari yangu kani. Tete ndikakuudza kuti ndinongosekererwa kana ndiine mari chete, kana ndisina muromo unenge wakarongedzwa mumhino. Handibikirwi, handiwachiri, muchidimbu tiri maroommates, kwete murume nemukadzi. Nyaya iri kundishungurudza chokwadi. Zii andiisa pakamanikana tete. Inyaya yemwana wangu. Mwana wangu hana birth certificate. Apa ari kufanirwa kutanga chikoro next year. Ndakazama kudzifambira nyaya idzi. Vakati vanoda mai nyakutumbura. Ndakatorana naZii tikaenda kuchipatara kwakazvarwa mwana, ndikanzi ainge apiwa birth record. Kutobvunza hanzi rakarasika. Saka ndichazotangidza process yekutora rimwe. Tete kwakaenda imbwa ndiwe kwakaenda tsuro. 2 years kubva zvatakaenda kuhospital up to this day hapana birth certificate. Ndinoona sekuti mukadzi uyu ari kuda kundigadzirisa, kundifikisa chaiko.
zvimwe kune vamwe baba vakapiwa mwana wangu, mwana ndewangu, handina mubvunzo tete, asi zviri kuitika izvi it's not making sense. Ndakambonobvunzawo malawyer advice vakanditi unfortunately mwana under South African law muSouth African ende ndikada kutiza naye kuenda kumusha ndinonochajiwa nekidnapping. Varume, ini ndini munhu akaita wrong turn chaiyo. Varume musaona guyu kutsvukira kunze, mukati muzere masvosve. Character yaZi yandikandisa mapfumo pasi. Ndiri kufunga hangu kudzokerana namaifadzi avo vakazoenda kuUK. At least vaiziva chinonzi mukadzi wemunhu chii, kwete ngozi dzandakakakatana nayo. Runako rwacho ruri kundibatsirei, kuvurungana kwacho kuri kundibatsirei. Ameno maifadzi anondigamuchirere after humiliation yandainge ndaita. Tete ndiri kuona kuti ndikaramba ndinaZi ndichaenda kumental institution chete. Ndava ari kuita zvekundidena chaizvo. Izvezvi pandiri kutaipa nyaya yangu it's 12 past 12 dzekumatuma kuseni, mukadzi wemunhu asati asvika pamba ari kubhawa achidya nyika rutivi. Ndinotora mwana kucreche ndobika mangwana kubasa. If I could turn back the hands of time ndingadai ndisina kumbotora nengozi iyi. Varume, dzidzai kubva kwandiri. Handisi kuti vese vakashata kwete, asi zvamai vandinogarisana navo ava zvikukutu. Handiti muri kuzviona vasikana vacho kwai mayelo melo, vasikana vacho kwai vakanaka ende havana kufanana nesu vegokwe vane ganda rinoda goti milk. Anenge akaita kuta kutsetseka kubva kumusoro kusvika kuzasi. Haana pakuti pakatsva pane sunburn pane chi. Vakanaka mabvi avo, haana riya zinu reblack riya ratinoita rere, havana zvese izvozvo. They are perfect, they are beautiful, very sweet. Asi zvakasiyana. Haamboiti mawife duties, hazviiti. Anoinda kubhawa ugomudii apa iwo ukauri mukwerekwere. Kwaidzidzai kubva kwandiri. Tasarigwa ne 6 minutes. Pane nyaya iripo but regai titange taverenga nyaya yakatumirwa naCC Saturday. Let me check. Foni yangu ine mamessage akawanda veduwe. Aiwa, I think yadisappear. Pana sisi vakanditumira message vachiti vari kutsvaka munhu wekufambidzana nawo, vane makore 38. Vari kutsvaka munhu wekufambidzana nawo. But message yavo handishaiwo, ndokumbirawo kuti munditumire message zvakare. Looks like makalaita disappearing messages, handisi kuiona message yachona kana kuti mamessage angu ndiwo akawandisa. Asi ndokumbirawo kuti munditumire message tiverenge nyaya. Then nyaya inotevera ndeyamama. Takamboverenga nyaya yamama vaiti vane murume wavo akaromba, ari kudii, vangodzoka neupdate. Because ndakavaudza kuti mama, ndokumbirawo kuti can you focus on your life? Vari kumwa antidepressants, vanogara vachingochema, her life was just not working. Murume hadzoki kumba neimwe mhuri. Muchiurangarira vakanditumira messages vachiti vatete ndoda kukutendai because ndakavaudza kuti you need to start focusing on you. The most important person is you. Start focusing on you. Saka vakanditumira messages vachiti vatete ndakamuka kubva kune vanhu vakafa, kubva musi makataura neni ndakamuka vakaenda kuchikoro, vari kuita course. She is improving herself, self development. Madzimai mukada kutosa mumacases akawanda, madzimai akawanda tiriko kumba. Remember pandakati we are 40 and broke. 40 and broke. Zvikadodzi zvezvizvi mamilionaire vane 40 sunzai maoko hatipo. Alright, ma 100,000 here, ane 100,000 muaccount ane 40 hatipo. Kwa alright, ane 10,000 tisumudza roko hatipo. We are 40 and broke. Can we start doing something about our lives and change our lives? Ndozoti tinonzi garai kumba, tsvairai at 40. Aiwa, ngatiti makose maoko. Ndanditora nomakusa ndikati ndoza kuti we are gifted differently panjere. Anditi panongoita madegree. Asi right now mukada kutaura kuti vanhu vanoemploy kazhinji vanhu vane maskills, special skills. Do something with your life. Get something. Vari kuita kaskill kavo kavari kuita ende kachaita kuti vawane basa chero kumhiri. Saka ngatiti maskills edu semadzimai, let's empower ourselves, let's do something with our hands. Kwangotanga kudaro unoona kuti upenyu hwako hunochinja. Tine nyaya inotevera kuvhura branch. Tete makasimba here? Iniwo ndiri married woman uye ndinoreurura kuvhura branch. No, I did not lack anything materially. Zvese zviri well provided for. Kana kuchinze well kept woman vanenge vachibvira isu. Dambudziko rakaita husband wangu ndere kufunga kuti mari is the answer to everything. Mari yakanaka tete inosolve maproblem mazhinji asi haisolve ose.
munhu anodawo companionship, munhu anodawo munhu ari emotionally present, munhu anodawo tender loving care. Murume wangu Tete aiva globe trotter zvemashua-shua, the boss to this international organization. I grew lonely in my mansion, Tete. I needed someone to talk to. Tete kusvikira ndazowana solace kune mumwe murume andakasangana naye kurestaurant. Rudo rokapisa. I'd found happiness again. Time and again, Tete. Ndaizviona ndichitarisa phone kuona kuti hapana here message yapinda. Ndainge ndosekenyeka se-teenager. In fact, I was enjoying myself kutonzwa kuti step yachinja. Koiko kuglowa Tete. Ndaingotiwo musikanzwa yekuva lonely. Ndaigozive kuti kamoto kamberevere kanopisa matanda mberi. Ndaiti kana Husband odzoka ndodelete message ndoudza Branch kuti hubby is back. Branch rangu ndainge ndisina kurivanzira kuti I'm married, saka Branch raisafona haro. Rimwe zuva murume wangu aenda kunotamba golf, so ndakaona senge ichance kuti ndikoke Branch riuye timbofadzana sevanhu vainge vava nenguva. Ndakaperekedza Husband ndikaona kuti aenda kwakufondera Branch kuti svika kuno. Chimwe chandaifondera Branch chete ndechekuti mumba mbereko yairamba kutamba and hubby seemed unbothered nazvo, saka ndaisaziva kuti ane dambudziko ndini ndi Husband. Ndakavhurira Branch rangu gedhe akapinda mumba. Mutambo wakuru ukatanga paya. Tete handina kuziva kuti Husband akadzoka nguva yekugolf. Ndakazongoerekana asvika murumu mataivetiri. Akangosvika akaisa $100 patable akanditi aingakangamwa kundisira mari yekurukwa musoro. Branch rangu rakabuda mumba riri sporo Tete. Ino ndakasara ndakapusa paya. Husband kwakuita U-turn kwakudzokera kwakapfiwa. Tete ndakasara ndikaita mudumbu munongonzwa. Ipapo dhimoni raiti hura uri pamurume rainge randitiza. Ndachisara ndiri inini, me, myself and I. Kuzama kufondera Branch kuti tuone kuti todi. Branch rainge ratondibloka kare. Ndaizozvimirira mhosva yangu ndega. Ndotiza ndoenda kumba kwandakabva here. Asi vabereki vaizoziva chokwadi chekuti ndainge ndaita gumbo mumba, gumbo panze. Husband ndakauya manheru ari sweet as ever. Ndakatovigirwa maruva. Nechemwoyo ndaingoti hondo chatanga rini. Musi uyo ndakavata neziso 1 rakavhurika ndichiti ndichadzipwa kuhope. Hakuna chakadaro chakaitika. Mangwana ndakaitirwa breakfast in bed Tete. Chiko chaitika. Murume akabuda akati if I needed anything, it was just a phone call away. Tete yaiva trap E. Husband wangu hana kundidzinga, ndakabva ndega. In fact ndakatoita zvekutiza. Ndava kuno kuBotswana Tete ende ndava nenhumbu. Apa handimbozivi ndeane. Branch hatisati tambotaura kubva musi watakawanikidzwa nemurume wangu. Kana kuchinzi vakadzi mapenzi Tete kunobhigwa ini. Ndakarasa chiri maoko nokuda kuombera. I was married to a loving man. Asi ndaiteiko? Vakadzi vari mudzimba, please siya henyu zvemaBranch izvi. Mogonyera pamwe sezingizi. Chero varumewo futi maruva enyika haaperi. Izvezvi ndiri kukanga waya zvekuti ndaimbova lady mansion zvichazikanwa nani. Regrets after regrets. Asi zvichandibetsereiko kuchemera mukaka wapasi. Hama dzangu chaidzo hapana ntomboziva zvakaitika. Ini wacho kuti ndizvitaure ndiri kukundikana. Yapera yakangodaro. Saka vari kuti vakazomitisiwa, looks like kuda vakabamitiswa naivo bhodhi vavaidanana nawo, ivo vari mudzimai akaroorwa. Saka ndipo pane nyaya yachona. Zvino murume akadzoka kumba hana chaakataura, wakanyarara akavaita breakfast in bed. Kwainozvikangayo gasenguruve vakazvikanga voga vakati elo rega ndiende. Zvino zvakaoma kumba havana kutaura. Ndo pane nyaya ipapapa kuti zvino kwai regai kuganga, nekuti kuiko kana vanhu voganga munemoganyira kumba sei zvemotofonera kuti hauya munhu yayabuda. Zvakaoma. Pane imwe nyaya yakadai zvakare, handizi kuti ndiverenge nhasi here kana kuti rega tigozoverenga mangwana. Iyi ndeyamai zvakare vakane chikomba. Hanzi ndinoreurura kuita chikomba. Dzimwe nguva zvinhu zvachona zvinorema kushayawo kuudza kuti vedu ndaita chikomba kuno zvino handichagoni kuzvichengeta mumwoyo mangu. Vedu ndoudza hani vanyora tsamba yavo tichaiverenga mangwana. Guys, tinokutendai nekuona kwamaita. Kune vanhu vane nyaya dzavo ndokumbira kuti mutumire apa. Tumirai mungotexta. It becomes difficult mukadisira audio kuti ndipedza. Remember, this is a one man show.
handiti ndofilma ndapedza ndoedita ndapedza ndondotora vana kuchikoro ndodzoka mukanditumira audio it becomes difficult for me to sit down and type and listen and type saka ingotorai nguva yenyu mungotypa it's okay ndoiverenga. Vanoda goat milk pane vanobvunza kuti goat milk inoshanda sei regai tigare tangotaura. Goat milk inobvisa hyperpigmentation mapundu zvese inokupa a clear face uchiblinga blinga wazvo uchiglowa ndio zvinoita goat milk. Inoshandiswa sei? Munogeza kumeso kwenyu motora toner andi munogeza kumeso ne whatever you use for bathing. After that motora toner motona mapedza moshandisa goat milk as a moisturizer. Muchaona mukaizora vhiki rose ka2 makuseni manheru zvino clear. After that mochizora ka1 chete per day mune makungoonawo kuti zviri kuclear zvadii handiti vanoda kutenga tatitoshandisa packs. Vanhu vakawanda vakatenga goat milk last week yakadelivery hatichashandisa Aramex because akaita maproblems nedelivery. Ndinokumbira kuti vose vakashandisa mutiudzawo kuti zviri kufamba sei mungotiudza mareviews. Whatever is happening just leave us kuti goat milk iri kushanda kuti haisi kushanda. Tinokutendai nekuona kwamaita. Kune vanoda kuorder munotumira e-wallet panamba yangu. Handiti kana watumira e-wallet wotozonditi vatete ndini uyu because kana ukangotumira e-wallet ukasatara kuti ndiwe watumira I don't know where to send it, so we need to communicate. Vari ku UK I was working on the stickers. Munhu wacho angachita masticker anoita kunge ari kuda work permit kuti ndimbe work permit kuti andigadzire masticker vidwe. Saka ari kuuya mangwana Thursday ndakazotoenda kupostnet. Saka na Thursday aita ndichasa masticker then you can be able to send the stuff because right now ringori gaba white risina chinhu saka kuritumira rinodzoswa vanhu vanozvirasa. Ndosaka ndandisiri communicate pambacho unotoperegwa utoudza vanhu kuti kudi. Tinokutendai nekuona kwamaita. Muve nezuva rakanaka. Vane nyaya dzavo musarega kutumira. Mwari akuitire zvakanaka. Muve nezuva rakanaka. Ndatenda. Bye bye.